Muripo here. Yeah, network yangu hameno zvairi kuita, but anyway, Ganipoti, thank you everyone for calling me, for supporting me. Asati hangu ndakwanisa kuti nditeka a video ndichiri live stream ndiri mumba because I'm still packing my stuff, but pekugara ndinapo, guys. I'm no longer homeless. I was never homeless anyway. So thank you very much. I found a place to rent, and yeah, I'm now staying in Windsor. Ndo kwanda kugara. So vanhu vaivaye, I think ndichadzokera kubasa next week. This week ndikumboita zvese zvokunge ndichitengawo mapoto, nditsvagawo zvipunu, nditsvakawo migoti ndichakawo ndiro, maona manje. So it's a process, but so far so good. Ndakatengawo kamubhedha kangu, ndikatenga kaTV, ndikatenga katebhowo ndikatengawo kakauchi. Zviri sei ndatengawo kusvosvika. Pane munhu andakamirira toda kuti atanga asvika. Mamuda kundinyorera chi? Pane zviri kuitika. Mamuda kundinyorera chi? Ndichi? Kuti ndigobhadhara. Ndikuti asati ndaziva. Asati ndaziva. Ndokuudzai. Crazy. So, oh my God. In terms of breaking anything, like